Ine trending video ya Kimberly Richards ane Mwana WaHolyten. Vanhu vazhinji vamira naye vakati unodadisa, nezera rako you are very very wise kudarika vamwe vanhu vakuru vatinoziva mazita. Guys, hatizotauri mazita. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kana murume achikuda guys, hapana pauchavenga mwana wake zvachose. Kubva pastori yanaseuma ya Holyten akabva ngodecide kuunita family yake ndokutora mwana. Unotongoona kuti marariro akaita mwana uyo, the way he is so peaceful, it says a lot about mama. Ukaita zvakanaka wazviitira, continue being good, nekuti ukada mwana wemurume wako watovhura machanel ezvinhu zvakawanda. Asi vamwewo vari kusvora vakati zviri kuitirwa cloud, why zvichipostiwa. But anyway guys, these guys have always posted their life, whether vakabata mwana upi, whether vaenda kumunda kana kupi, they always post. But now that they are posting vane mwana, pakufanira kunzi paitwe criticism. Why? KumaZimbabweans tikangoona chinhu chakanaka chaitwa neumwe mwana tikachifarira tinobvei. Kimberly has shown maturity. Kimberly atora mwana kuna Chelsea, vari kufamba vesena samanyanga nevana vavo vakomana. There is nothing wrong with that. Nemiwo munongoonawo what's there to hate papicture iro, hapana zvachose. Vamwe vari kuti Chelsea chengeta mwana wako, mangwana zvinozotinetsa. Mwana uyu anotanga kuzotaura zvakawanda akura achiti aisiwa kuma holidays.